tisingaverengi rufu kana kubirwa nembavha. Igaro ziva kuti kutsvaka musikana wekudana naye ndo number 1 cause yepoverty nedepression amongst mageto youths muarea mandinogara. In short, madhiri enyengo dhakwaswa munhu achangopedza form 4 simply because vasikana proper mulocation havabatiki zvekudaro usina cash. In fact, kana wazoitawo laki rekumuwana wekudana naye itori imwe problem hombe futi kumumaintaina simply because hatina cash. Makadiko nemkwasha boyere moms madi ndimani vyantiziva inini ketas chaiyo denga moms amuniziye maizia yui ewe mwanangu uri kuda kuonani indotolava ubonva emimi moms inini yesa saka ndauya panapa kwakanaka mayazi moms zichazi racho pa imepo panze madress ose fugu mudenga mokwasha tauraika zvinonzwika musati shungurudza ingakoti ndiri kumhanya nemwana weyichipo naiwe haundishurira mobs mwana wenyu ndiye ari kutishurira nechiwaga mobs adaneraini rese ndakangostika zvangu apa ndakamusvikisira anongoti sozi. Iwe unopenga herewe saka wafamba kubva kumba kwako kutoshinga kuya pano kuvandudza zvinhu zvakadaro unoda kuti ndiite sei? Ndatosvikisira asipo kuti ndione kutaura ndakazunguruka asi kana asvika mumamisei mama mumamisei. Janika zvamasimba zviriko herezvo shuwa dzingarova dhobhi kusvika pakunorevera bhebi kuna momzi kumboti dhobhere wangu pafeya kanyaya dzerudo mulocation muno dzakatongodhakwa boys zvekuzodaro especially tapedza mazama kudai unomwana kupi musikana bhowo muno ke hakusi kuvazhika kuno zazako Janika unoita ngosara nemvana nevakadzi yevanhu chete kana watongomuwana kawe kumhanya naye kutongoita yakaitwa namazimba yeyandobhoma makuikwidzano amene kuti mweya wenzvimbo here kana kuti chii chinozongoita kuti zvidhakwe so sanhaza ndati mwana kule kumashops andadhumana nefaini yemwana asi kuri pachimukoto chebustop yepana givi. Hi. Oh, hi there. Couldn't help but notice. Are you lost? Oh, yeah. Actually, I'm new one to this location. Can you help me find the way to go? Oh, I know you. This one? Yes, you. You're ambivalent, right? I can tell from your accent. Why you nip like that? Do you know you will go to Gehenna? Me, I'm not that one. My name is Tammy. Oh, my bad then. Sorry. I thought I knew you. So your name is Tammy for Tamia? No, don't be halabaloo. Okay, so tell me, it's Tammy for what then? My name is Tama Maninamo. It's Omatanga. Live wangu. Janika, but zakuzika nginani izo. Indakamuwana mbebe bakone mna ndema apo wangu nezuro mona azipaya. Ndanga busy kufaisa sasi renyengo paya. Iwo akandida ka autombotamburi waizvo. Sure. Yeah, isukuteni kwedu tine mari zvekutodaro chezvo zvekutoti ende ikwanisa kuvhura mudumbu mangu ndikuratidze chikafu chandadya ka. In fact unotongozoona neskin yangu kuti uyu munhu yaanodya magrapes uyu munhu anodya maapple uyu munhu anodya nhasi makuseni chaichai taita maconflex ekudya ndobva ndarasa saka usatombofunga kuti unotambudzika changa kana wada inini ka watopinda mawaizi apa. In fact unotongodzwa nezita rangu inini kuti ndakapenga. Unozwa zita rangu ndonzani? Ndonzi Darlington. But when I say we can just call me darling. Simba, shani gogo ya konzonge porridge.
Ramba kaipa jamani. Pale wakaenda kuroa hakuna zvakadaro. Kuseka tingangoseka zvedu boys ka. Pazvimabhebhi mulocation muno zvakangodhakwa maiziya. Taura hako zvamwari. Musawara boys. Kugera kwabdara vago mabhebhi akazara baba. Nadhunda. Serious here? Gosha baba. Bakauya besi bibi mulotoita 33. Tsano muchanyemba imi. 33 kudi kwacho. Iwe saka siye usina ore tunogara uchienda ucheche. Bache bese bakasara. Ndizuro ndakatovharira chibhebhi chibaba padhenda uzivi shanda. Icho. Dhunda une point asi. Kira zine mabhebhi wangu kasi palive kuvharira unozovharira zvako. Dhunda kuvharira. Itaipe yekuvharira bhebhi wabvisirwa hembe ka. Woshereredza waiziya. Bache ndakatovharira tikarova mujogodo saizi hamuzivi bibi. Ndichikadhadzva clitoris kugumbo. Pandakati G-spot paruoko apa. Vamwe muchifa negwetegwe nezura. Janika. Clitoris kugumbo. G-spot paruoko. Bana rine nema iri. Burira anongoziva ndiri pamadonanzi chete. Kusasa. Nema pa. Chibhebhi chachonzani ureti. Tichisvikisire izvi chigochibvunza. Koze bazita ndozvidei. Hatuku kusasa. Chonzani. Ndati chonzani. Chodzi. Ona kutofungira zita. Wakutofungira kazita rekunyepa pano. Chonzi Adamanda. Adamanda. Kwai Adamanda chana. Zita riya raunopa ruoko rwanoitisa bonyora ndorada kudza ndiri musikana wake panapa. Usatijairira mvanewo. Ndikoko. Garai bakadaro. Boys. Ona izvi kubva nekukwezva.